Mai Nyathi is finally given an update kuti Boss Vecco varisei varatidza kubatikana nekurwadzwa zvikuru nezvese zvaitika ikoko asi havana kukwanisa kutipa ma finest details nekuti maybe management yavo yavarambidza kutaura ndozvatiri kungofungira izvo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Atadza. Isusu. Takatarisa ma passport yenyu. Uye kuti zive kuti zvakamira sei. Isusu ibu. Mangozvinzwira guys vari kuratidza kuti vane zvakawanda zvekutaura asi kuti vanotangira papi zvaramba vatomboedza kuvanda nemusuva kuti regai timbotyasadza regai timbogeza regai timbozorora vachiitira kuti vaposte video vaedite vadaro but they could have come chero palive chaipo vataura nyaya yavo but ndofunga vatoona kuti by the end of the day mupezera mataura zvinhu zvisiri kudiwa nemanagement. Remember havasisirika timu rimwe riyari ya risina management. Kuno tanga kwa togaru kwa pazi. Puburitswa inonzi press statement. Ndo ya munozo shita kuvanu. So tinongo tenda management. Because wazi puku nyuza pazi zvakawanda. Asima show kwa baba kikari kuti. Ivo vatopedza pavo vasakura vazunza. Vano na kutenda Boss Vecco kuti waka vatorasa passport. Zvimwe zvese zvichauya after this. Vano visa brand ravo panyaya yacho. Vari kuti vavatengerawo chikafu asi vapiwa limited time nemapurisa nekuti munhu anenge ari mukati mavisitors maybe awandisa so anongonzi angovaonawo just for a few minutes so havana kuzokwanisa kuzotaura zvakawanda in depth. Mainyati vataura zvakare vakati asina mhosva should cast the first stone munhu wese ane chake asi kuti rangu zita nekuti riri pamhene ndo rinozopedzisira rabviswa chiremerera. So guys ndo zviri ma streets aiwa iko zvino tochizorora hedu torara nekuti tazwa kuti vanyati vanga vachida kuti chii pamwe chete nemhuri yavo. Thank you for watching and do leave your comments.